Ini nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndiri mukomana ane 22 years. Ndiri kuno kunyika yevatorwa. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndaitawo dambudziko rekuitwa murume wechikwambo. Zvakatangira ndichiri kuchikoro. Ndakatanga kunzwa chinhu chauya pamusoro pangu. Chainge chakaita kunge chigudo cheblack chichiuya ndakarara. Chobva chanditsikirira. Zviya zvinoita madzikirira. But that time handina kuzvitora serious because ndaive ndichiri mwana mudiki. Ndiri form 2 patime iyoyo zvinhu zvakatanga kuchinja. Ndakatanga kusagona chikoro nekunetsana nemateachers. But chinondinetsa mawet dreams aya ndakaita ka 1 chete. Then ndakazoshayirwa mari yechikoro ndikatadza kunyora form 4. Since mama vaisakwanisawo vakaedzawo kuti zviite zvikaramba. Since vaive vari 1 vakasiyana nababa ndichiri mudiki. So handinawo help yandakawana kubva kuna baba. Nyaya iri kundishungurudza nawo ndeyekuti ndikada kunyenga musikana ndinotukwa chaizvo. Kana kuti ndinobvumwa ndobva ndarambwa after 3 to 4 days. Ndinogara ndichirota ndichiita bonde nevanhukadzi. Kana kurota ndiri kuchikoro ndanetseka hama dzangu. Handirariwo hope sevamwewo. Ndorara ndichirwiswa kana kumuka nhengo yangu ichirwadza kuratidza kuti ndanga ndichiitwa murume wechikwambo. Ndakaedza garlic and salt zviya zvakamboti shandei but zvakashaya basa. Kumaprofita ndikaenda but no change. Kun'anga handisati ndaenda ndinotya mishonga. Maybe ndinogona kurombeswa. Chinonyanyondirwadza ndechekuti zvinhu izvi zvinondisunga zvekushaya kana mari yechikafu. Uku renti inenge ichidiwa. Apa amai vangu vari kurarama upenyu hwakaoma. Variko kuZimbabwe ikoko. Zvinhu zvinondishungurudza kuti amai havasati vambodyawo kana sendi rangu since ndatanga kushanda. Hama dzangu chiri pandiri chihombe chokwadi. Ndibatsirewo hama dzangu kuti ndoita sei. Vedzinza rangu handina vakawanda vandinoziva. Endi kumusha ndakapfuura nepoka 1 chete. So now ndinoti ndakagara ndega. Ndinofunga hangu kuzviuraya since ndisina reason yekunge ndiri pano panyika. Beta ndizorore hangu because ndaneta nekushandiswa. Every day problem after problem. Handisi munhu anodhakwa. But kuda kuti ndisimukewo ndinonyura hazvina kana kwazvinomboenda. Ndaimboita zvekuhodha ndichitengesa but kunyura kwega. Ndinombopfugamawo ndichikumbira kuna Mwari but zvinobva zvatoita worse. So 2023 uno achipera kana ndichingori pasame stage iyi ndinoda kunyorera hama dzangu tsamba vagare havo vachiziva ndobva ndazviuraya since ndisina reason yekunge ndiri pano panyika. Izvezvi kutaura kwandiri kuitawo kumisodzi itori pamatama. Vamwe vakanditi enda pamusha ipapo wonokora ivhu repo woitirwa munamato. But ndinototya because ndiko kuri kubva mhepo dzese idzodzi. Plus handina kana yebhazi yekuti ndiende kumusha kwacho. Zvakaoma hama dzangu. Ndiri panguva yakaoma. Apa chitupa handina. Veduwe ndibatsirewo hama dzangu ndisati ndazviuraya. Kune vose vangazivawo kuti ndingakwanisa kubatsirikana sei. Taurai mucomment section so that ndinoonawo maadvice enyu. Maita henyu hama dzangu. Thanks kune vachabatsira.